Businesses should understand that there is no security guarantee in Zimbabwe. Trusting a police force that can be easily manipulated by politicians is highly risky. Azvipere mushe tinoti vanhu uya panapa vachiti aiwa kurova business munyika yeZimbabwe vanhu tichitemba nethe ZRP police aiwa vanhu munofanira kutongoita mameasures enyu amuona kuti your money is safeguarded and your assets are safeguarded. Sanapinda mashoko atoona kuti vanhu vaya vachicriticize the ZRP police vachiona ise iri easily manipulated. Kuti bo subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina vana pamchinjiro dwanyira vachiti this man looks similar to the confident individual seen in the movie style robbery. This is the guy arikuonekwa uyo arikunzi is alleged same guy vakomana veCOZWVA intelligence wavakawana vachiti aiwa tamukwanisa kumuidentify tamuziva munhu akaimbova pade Bulawayo 4 million heist. Vanoendera mberi vachiti he is a police officer and on the day of the peak was in plain clothes abducting an MP in November last year, and until now he hasn't been questioned. The time it has taken the police to track down the robbers, coupled with the way Varakashi were touting about the incident, serves a warning to say current or prospective business in Zimbabwe. Panapa varikuti aiwa this guy wamuri kuona uyo ane picture abari visible akapfeka cap this guy uyo akapfeka hat ane mask munhu one vachimuti aiwa is a police officer aiwa sei zvakabuditswa kana mabona rimwe video redu COZWVA intelligence ichikwanisa kumunema this guy zita rake nekwaanobva nemabrothers ake achiti aiwa mukomana tamuziva ndo mabasa ake vakomana varimo musecurity yenyika vachiti aiwa ndo vanhu vari kutambudza vanhu. Chitiko chikuitika nyika yeZimbabwe chatikuona kuti aiwa vanhu vari kukomplaina vachiona chiti aiwa kana dai angari munhu aroberwa zvasiyana nebhengi kana kambani yesafeguard dai angari munhu angane business rake aroberwa angadai atoti a massive loss yakatonyanyisa kwazvo ende mari yake haikwanisi kudzoka nokuda kwokuti zvinge zvine vanhu vanenge varimo vatoona kuti aiwa munhu usaro chichema zvako but vakomana ava vatotora zvavo zvatonaka. Chimutudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa pinda comment section medu mudze mafungiro enyu musaona subscribe or like wachiti turn on the bell icon.